kana wasonwa aidha namadhimoni kana vavengi, ngapavewo nekanzvimbo pamazuva ake kokutizira. Munhu kwaanotiwo kana akaenda akanopotera, mhepo dzokumusha dzinomutevera dzirege kuramba dzangomusona iye wapindawo muchechi inonzi Guta Routiziro. Saka maguta haafanane uye machechi haafanane, manamatira haafanane. Ngapave nepamwewo panoti munhu kana ashungurudzwa nezvekumusha, ngaanopotera muguta iroro pane mupirisita pamusuo, anotamba mhaka dzake, agovhura magonhi eguta, agokuchengetedzawo kuti uregedze kubatwa nemamhepo ekumusha. Zvinonzwika zvakanaka izvi, kureva kuti pese panowirwa munhu nenhamo panotori nenzvimbo nechekare Mwari haakati ngainge iripo nometa zvinhu zvaoma sei, ngapave nenzvimbo inotizirwa. Ndikunzwika zvakanaka? Ndikunzwika here zvakanaka? Ndati tarisa Ijipita. Alright, handei kunzvimbo yeIsirairi. Kwaita nzara, Bhaibheri rinoti kwaita nzara panyika. Asi kuIjipita kwaive nechibage, kureva kuti nzara iri pamwe asi maguta ari pamwe. Mwari haana kumbobvira akagadzira zvinhu kuti zvibope pese kwese nguva dzese. Zvikabopa pano zvinokuma kwazvakaboponoka. Ndikunzwika here zvakanaka? Yakanetsa nyaya, Jesu wasimudzirwa mhepo dzakaipa. Mwari ndo vakaunza chiroto kuna Josefa, vakati iwe sumuka nemwana enda naye kuIjipita. Ndava hondo iri pano apa haiko kuIjipita. Kureva kuti unotamburira kuramba wakangogonyera pamwe chete ipapo sezongororo ukusangori chitsva. Ukaona zvaoma, ukaona zvarwadza, pane kumwe kwazvisingarwadza. Amenga ndudzika zvaka.